Unzwa sei? Hey, batirei. Saka gwendo kwadarika handizivi kuti chisikana chaichema ndechipi guys. Batai komai chira tirione chi. Tazotora ziguru. Ziguru racho ndiro randazotora. Rachinzi 35. Kuno kumachira anoti dhuri. Bata iwoko. Dzvai. Bata iwe tombi. Bata uko. Bata. Bata. Bata iwe. Ndawiti hwausiku peti peti yauratidza wone zva idzva zve from the shop iri jira revasikana guys iwe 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 pandakuwedzerwa zvinowadzira pasi tasaone zva from the shop baba richiri kuhunye hunye nhasi kune umwe unovata uri kuamerica Vaita basa vatitengera jira nyowani. Eh? Chino chichiri kusekerera. Nhasi hauchemi zvene chando. Hendei kuti mbonoona mukomana toni. Iye hangu mwari kozhe wakaitei? Wakarumwa nemago. Ah, akarumwa nevanhu vachigwa. Kupi zve? Ndiwo vairwa. Apa pamushanye. Ndiye airwa. Eh. Kuwe mairwirei? Ah, ndizivi. Savorwa here? Wakarumwa zve? Asiwarpawo. Eh? Asiwarpawo. Asiwarpawo. Sorry. Kuyi wakamuma pai. Ndamuruma. Wakusonga wamubvunza kai. Anga akuti kudii kusvika kusvika wakurohwa kusvika pakurumwa. Wawanzi kudii? Wanganzi chii? Kuti kudii? Wautukwanzi kudii? Hanzi ndosaka muchivakirwa imba. Saka watukwanzi kudii? Hautauri. Atukwanzi kudii? Ah, vaigurana zvihuku zvihuku zvana zvana masi zvaka chakaruma chimwe chana wasi chakoma wasi Garikuru renyu rauraya dhadhi redu. Eh. Kuvanna masiranya kana rauraya. Nai masi. Ungatiranya kana nogarikuru renyu rauraya dhadhi revanhu. Vanzi namama vake zvanzi ndokurova. Ndobva ndanga kuzvifambira. Iye akatanga kutondituka achitoenda kumvura. Hanzi Atanga kuti kundituka. kuti chii? Kwanzi ndosaka muchidya zvinhu zvekumaraini everyday. Ukasvika nditouya kuna iye akutodzokera kumba akatora bhaketi atinoda kurova. Ndosaka Aiti ndosaka muchidya zvinhu zvekumaraini everyday ndiyani? masi ndima Masi ndewepi? anakole Ndekupiko? uko uko. Iwe ndobva watsamwa kuti matuko wanzi ndosaka muchidya zvinhu zvemaraini. Ndakaona vakuru vachirovana Kupi? apo apo pamusha. Iye unoti hanzi ndakatsamwira chii? Ndakatsamwira garukuni here kana ndakatsamwira kuti? Chigare kuni chabhudhi vake kuti chakarumujei. Dada. Iwe ndo waigwira here? Eh. Zvokutukana zvaka zvokubhowa manje. Kusvika warumwa zheve yacho. Apo wakatuka ubva warumwa zheve zve. Eh, munhu asingagoni kugwa chete. Hagoni. Haagoni. Uyu mukomana. Aiwa musikana. Womairwa nemusikana. Eh? Wagona nemusikana here? Oh, saka nyaya yacho ikazopera sei? Pane mai vachona vakauya akapopota. Kuti hanzi chizve. Kwahe mune nhamo yemabhaketi ndati hatina nhamo Hanzi mune nhamo yemabhaketi. ndati hatina nhamo yemabhaketi tongochera neyaya maviri. Saka zvopinda papi zvehuku yacho nemabhaketi? Ameno. Kwahe ndikuda sipe yangu yamakakumbira kaduku duku. Kwai ndikuda sipe yangu ndati handingadzoreri kasipo kaduku duku ini ndokawanepi. Namai vacho ivavo? Eh, vachiti he ndoda murova. Iye akatiza kadai. Kana ndichamubata manheru kana ovata. Oh, ndomuvhuna makumbo. Saka manyaya yacho yakazopera sei? Eh, yakazopera mubako baba vacho naasvika. Vakati kuti Vakati zvaita sei ivo havatsuriki. Pane umwe munukuna wacho akawanikwa uku ndiye aane hasha kudzura danda ipo paya paya pastand yedu kuda kuvaponda. Ponda? Baba kuda ati pondai munofira mupolisi. Kuda kuvaroverera? Ameno kuti vabvunzirei. Kuzhi kuti zvaita sei? Hamuna here maprevious? Mati? Hamuna here dzimwe nyaya dzamakatadzirana? Ndidzodzo. Saka nyaya yakazoita kuti asavarova ndiani? Aida varova asi akavasikisa. Vanhu varipi manje? Ati? Vanhu vaivepi vachisikiziwa? Hapasina vanhu. Mungori mega navo? Mava kustendi uko? Tipano. Vatosvika pastand apo. Mai vachona vanogara uko. Vakati vakuru vachiti siyani nazvo. Vakuda iye mudiki achida kurova baba kuda nedanda. Mwana mudoko. Asi mwana mudiki. Mukuru. Ndazanti andwa nemwana. Saka Mucheche. Oh. Saka manje muchaita sei? Ah, zvakapera. Saka muchagara muchirohwa ka nevanhu? Nevanhu zve? Saka iwe ndiwe nhinhi ka iwe unongoda kurwira nyaya dzepamucha. Ndosaka uda kurohwa zve. Nevanhu vanenge vachiti iwe unongoda kununura mai nababa zve. Hanzi unoda kununura mai. Wojira rako nyaya dzevanhu dzinonetsa dzemumaraini idzi. Nagara ivo vanoshupawo vane mbudzi dzavo kana tichirima paipa pastand takati yemutore mbudzi isu ndakakotama takasakura so takakotama towana mbudzi dzazara munda. Mwana vachitumira kamwana kadiki diki kavo kuti pfudza mbudzi orivara mbudzi omira so wamira wowana mbudzi dzakazara mumunda dzichidya chibage. Ati yamudzora mbudzi dzenyu kwa hadzina basa. Hadzina basa dzichidya chibage. Dzamodini manje kana zvadiro? Takataura ukataurirei. Sakanzi faine jara. Saka muchaita sei? Angati soserai. Umososera? Dzimwe ichi. Ososera. Pamakasosera dzina kuzopinda. Dzipo vakasosera zvakasimba dzipinde. Saka muchatososera. Ino kana mugarapo ino muchaita sei? Muchabayikana nekunetsana nevanhu. Mososera. Mososera motema chema mososera kuti musanetsane nevanhu. Handiti? Oh, iwe. Saka zuro ndakambozorora guys, yo ndakanyara zvisingamboiti. Nhasi zvakare ndamboda kuzora but ndinoona no, ndikachimboita zvebasa. Musoro wangu ndo unonditema zvingaiti nenyaya yekusanasa kuvata nehope guys for the people. Saka apa mozviona manje. Na zvedu zvikuitira. Tasaone zvaita building yedu baba. Tasaone baba vamurehwa vari apa. Uchimomhorosai vanhu kabhiridhi. Makadi makadi zvenyu masamarians muri sei sei sei. Haiwa murehwa vari bo bhiridha manyama. Vari kutochuna zvavo fishline yavo varida kumisa profile ravo hatovaka pachi professional. Profile unoratidza maprofile. Taure tizwe zviri seiko nhai mukoma Toby? Tikuti apa nditofarira kunyimba iyi woona kuti kadini nokuti tifamba ichienda mberi nekuti kupera kuti tikuona kuti nyimba iyi tiodini ikuendere mberi kuti kumidze kupera one kuti nezvitinha pano kuti zvikwanise kuti zvikakwana kupera kuti tione kuti kumene kumene kuti tikasodini tofarawo. Tofarawo. Saka ndonhau iripo pakationa patinha izvozvi nenyimba iyoyo kuti kumidze kupera ndokuti tifarire nayo. Saka ndikuda kuti ikasike nokukasika nokudini nekuti ipere tiona kuti dino zvimwe zvimwe zvikuda kuuya ipapo ndikumbira kuti iuye itiuya nyumba shuwa zvadaro. Saka tione nemagirasi dzese zvinofanira kuti zviuye nezvine zvimwe zvimwe zvinga zvidini sesamende iya kutaura iyoyo fanira kuti ndikumbirawo chaizvo ndikuti kumbira kuti iuye ndiri panapa ndinyumba iendere mberi kuti ikwanise kuti ipere enda. Uya nekusaiti kuno kusati kwanyanya kuvira ikiramu. Samozviona imba yedu manje apa yafamba guys. Like seriously speaking iri kufamba apo zvane shape manje. Zvane shape Lulu. Shape Lulu. Masuggestions evamwe vanenge vachandine ndichimahwa guys asi kuti achokwadika vanenge vachiti madii kuisa one window paimba sezvo zvinhu zviri kunetsa. Kana muchiona kuti zvinoda one window munongotibata motibatsirawo ne one window rachoni. Ambozviona imba yaya yakumeka sense. Iri bedroom rafamba iri. Iri ndo rimwe bedroom rana mai iri rafamba iri zvakare. Vamwe vaiti dai vawana dining dai vadii. So apa hameno kuti ndio vachaziva zvavachada kuita. Pamwe vachati rimwe roita dining hatizivi zviri kwavari. Iri rimwe roita bedroom, rimwe roita bedroom hameno. It's up to them. Ambozviona. Rimwe iri zvakare imwe room iyi zvakare ivo vachazoshara kuti vachaita sei but vatati mabedroom mozve iwe unofara nguva dzose ndinongoonawo wakapfeka hembe yako iyoyi nekuda kwei nekuda kwei nhai kuda. Samozviona manje ndokwatiri kuno zvafamba. Saka masemende ndo atongotageta zvangu ndarumwa neko ndarumwa nemosquito ndofunga. Saka masemende edu ndo atingotageta dai angokwana nezita raJesu. Tikangokwanisa kuti asvike 40 tova taziva kuti mawindow frame because apa paimba yedu yakutosvika pawindow yatova pawindow level kuti yakusvika. Ehe, saka tikangokwanisa kuonawo mawindow frame kuna vanokwanisa kuda kuti batsirawo nemawindow frame nyange ukati ndomira ne1 window frame zvako zvinogona kutibatsirawo zvakare izvozvo. Ndo zvinhu zvatiri kunamatira nezita raJesu. Imba yamukoma Tobias ndo iri kupa challenge asi nezita raJesu ichapera. Wazviona? Tinokunda here kana kuti makwikwi makwikwi tinokunda makwikwi tinokunda makwikwi tinokunda makwikwi. Oh. Saka anyway guys ndozvipo nezita raJesu. Zvinhu zvedu toda kuti zvinge zvichifamba mune zvakanaka. Zvinofamba chete. Panapa pari kuchallenge I think ndo pari kuratidza kuti faith yenyu yakamira sei vana mukoma Ayeketa. Miedzo yese munoikunda neengo ipi left here kana kuti right here kana kuti muno give up mogara zvenyu kumba. Ndoona sekuti ndo challenge yatatisangana nayo but zviri kufamba. Hayi isusu hatifoiri hatikundiwi nasatani zvekudaro. Basa tichatorova kusvika basa rapera. Rapera rizi. Kusvika kumapeni. Kunopera chete. Slowly slowly but sure. Saka ari kuda kuramba achitisapota yaya guys. Munongotibata wangoti nyangwe one bheke rake, wangoti mabheke maviri, wangoti mabheke matatu, tinozvikudza. Uye takuda kuti tinobata kuma window frame ikokoko zvakare. Motibata ndingati ndoda kuisa hangu one window frame. Wotibata tinoda kuisa maviri mawindow frame. Zvinongoita totouya nawo mawindow frame wotoisiwa. Asi tinoda kumira hangu nedoor frame rimwe chete iri. Tinongoita zvakare rinongouya zvakare door frame racho rotoisiwa. Handiti ndokutopera kuemba. Ine mai rebuti. Saka guys chakubatai pane zvimwe zvatichada kunopresenta taakumba uko chipo chavakavigirwa chavakapuwa kunzi aiwa dambo vablessawo zvakare vari pakati pemba yavo asi toda kuvablessa namukoma Tobias. Chaita video yacho tasvika kumba. Ko chimwe chiripi? Chisikana cho. Mukomana uyu musikana. Musikana ndeuyu. Vasikana vaviri vakomana vaviri. Oh, I thought kuti mune musikana one mukomana one ke. Mosquito kuno wanotora jira pari paikira pawaya. Right, shuya ndikuratidze zvinobva. Yes. Iwoni. Come and see. Iri iri chinyowani chinhu ichi. Uya kuvhidhiyo usabata. Vanoonekera vamwe. Jira vasikana pane chisikana chakavata musuya chichichema. Azotora guru ndikazotora bed calf kuti zvinyatsokwanirana. Amuzvoona. Jira. Baba. Inhuwidza munhuwi. Chindau ndechekera chimbosiya iri apa. Uya usiya apa uya kuno kuendepi. Vanoona. Busiya bata apa. Uchita ngauchire. Uchira. Uchira here? Chisaenda pasi. Unozviona manje. Unzwa inzwa kunhuwidza kuti tsva. Tsva zvichita iri vasikana. Unzwa sei? Dai ikubatsirei. Saka gwendo kwadarika handizivi kuti chisikana chaichema ndechipi kai. Batai komai chira tirione ichi. Ndazotora ziguru. Ziguru racho ndiro randazotora. Rachinzi 35 kuno kumachira anoti dhuri. Bata iwoko. Dzvai. Bata iwe tombi. Bata uko. Chibata. Bata. Bata chiwo. Ndaweti hwausiku peti peti yauratidza kuone zva idzva zve from the shop iri jira revasikana guys inganzwa kuda kuita mwoyo wekutengera chikomana icho chabuda because haana jira ushu ari apa ina ndivati naye murume vana ndivavata navo ndo vasikana ndovatengerwa jira revapa ndovari saka toda kumboona so ndichatoita ndichashiyanisa because ndatora iri jira re35 ndikazoenda kundotora kuti zvibhalansane ichichi batai apa tigondo iri nderevasikana jira iri handika iri redzva bata apa iwe zvine mapillowcase zvine mapillowcase pillowcase mangani matatu 4 4 unenge ane 4 bata apa tione kuda mukomana tomupa iri tokupa iri here iwe he tokupa iri iyo ndaumbokukambenera jira ke ndokupa kandokunyima kandopa mai ndodii Mandipa. komai he chioiwe ichi chikugofuka ichi nokuti uyu anga andiudza kuti uyu waasina jira musi wakashiya amu akashiya nechikomana chikira chioura kweri tata kuti zvikwane handika Unoita basa. e ugotituka urimo mumachira mako imomo asi mamwe wacho ndemazipilo mahombe mune pilo here motsvaka madhende ekuzoisawo nawo handiwo aizvi ndezvavava vandofunga zvadaiwo so iri jira rako jaro iri ona musiyano zvo inde tiona muchiwadzira tione baba namai ndovashaiwa jira ava vaviri vaona amboona uyai tione vasikana vachipinda mumachoni kamemo wadzira rero pasi kamemo pamai imi nejira zve Jira. Eh. Ndirori. Saka pama muchivapa here mama muchifuka ripi Ravo. riya rainowa weteri muzi saka chitorenyu zvejira renyu izvi zvatishandiri kune Dai. Saka imi ndimi musina jira zve. Iri ndo ndorachisara raramai manje. Zvavakaita vanhu ava ndakasvika pane rimwe jira racho saka vanga vasina kuriwacha raiva neweti isingaiti pane one unoweta. Saka ini pandakataura basa rototaura kuti rudokorwa. Chivata tione uya vati. Vatei tione. Position position. Position position position. Ah, uya uone sisika chikusekisa ichi. Uya. Choda kutowedzerwa chimwe chiripasa. Nhasi hakuna anoweta. Munhu ungowaita chete shamu. Vapuwa maikira vapuwa from the shop. Richiri kutopenya ke. Kupenya kuunyaunya. Mai nababa ndivo vashaiwa jira. Vanotomboita. Itai kuti good night Tony. Rova good night, ita good night. Good night. Riise jira dzva. Iwe iwe iwe. Panda kuwedzerwa zvinowedzera pasi tasaone zva from the shop baba richiri ku hunye hunye nhasi kune umwe unovatauri kuAmerica. Maita basa vatitengera jira nyowani. Eh? Chino chechiri kusekerera. Nhasi hauchemi zvene chando. Hendei kuti mbonoona mukomana toni. Mukomana unovata papi? Ndati ndanara Iro ndiro ramai votorero nhasi. Wova akagwadziwa makangwara musi wema magwadziwa nei? Tora iri. Vana ava. Mai. Eh. Ko uyu ufiki? Mumukambenera wofugero. Ndakuti kupa mai nababa here jira? He? Iwe odii? Riripi rako racho? Tora tione rako rakufuka tipe tibate racho iri. Tora rako tione. Tojira rako kubva kare here ucharirivira nhema iwe. Ndirore. Tione. Chifulisi here chiwe chamwari? Eh, ndiro. Nyasodaiwo zvezvo chibatai petsoni. Timboona jira remukomana. Because ndandishei room nemukomana wekauti. Oh, maimbomafuka maimbofuka akaita sei kubva kare maeke. Eh? Chifulisi chakanaka wani. Ndochekufuka nekuwarira asi unochipeta pakadai nepakati. Eh? Unodii? Wowadzira chii pasi? Saga. Chimupai chake icho chichachiwana chake ichi. Kana wopa varipo ku saka wati wopa mai ichi. Aipa mai. Handina kuti kwai ndida kutotorei. Todini? Toita sei? Nyaya iyi yanetsa shamwari. Ari kuchida, ari kuchida. Yamone. Topa mai. Mai moti kudii mimi? Ngafuke. Taurisa kuna mai. Ngafuke hake. Imodii? Tofuga yaye masharo. Iya hangu mwari kozhe wakaitei? Wakarumwa nemago? Akarumwa nevanhu vachigwa. Kupi zve? Ndiwo vairwa? Apa pamushayo. Ndiye airwa? Kuwe mairwirei? Handizivi. Saka warumwa here? Wakarumwa zve? Asiwaripawo. Eh? Asiwaripawo. Asiwaripawo. Sorry. Kuyi wakamuma pai? Ndomuruma. Wakusonga wamubvunza kai? Anga kuti kudii kusvika wakurohwa kusvika pakurumwa? Wawanzi kudii? Wanganzi chii? Ndangondituka. Kuti kudii? Wautukwa wanzi kudii? Hanzi ndosaka muchivakirwa imba. Saka watukwa wanzi kudii? Hautauri. Atukwa wanzi kudii? Vaigurana. Zvihuku zvihuku zvana zvana masi zvaka chakaruma chimwe chana wakomai wacho. Chii chakaitika? Murume washakati masi masi gari kurinyora dhadhi redu kuvanna masiranya naravara nandai masi ungatiranya kana ndogara kurinyora dhadhi revanhu vanzi namama vake zvanzi ndikurova ndobva nditanga kuzvifambira iye akatanga kutondituka achitoenda kumvura atanga kundituka kuti chii kwanzi ndosaka muchidya zvinhu zvekumaraini everyday ubvasvika nditouya kuno iye akutodzokera kumba akatora bhaketi atinoda kurova ndosaka aiti ndosaka muchidya zvinhu zvekumaraini everyday ndiyani masi ndima masi ndewepi anakole ndekuviko uko iwe ndobva watsamwa kuti matuko wanzi ndosaka muchidya zvinhu zvemaraini Ndakaona vakuru vachirovana kupi apo pamusha. Iye unotanzi ndakatsamwira chii ndakatsamwira garikuni here kana ndakatsamwira Chigarikuni chabhudhi vake kuti chakarumugei. dada iwe ndovaigwira here Zvokutukana zvakazokubhowa manje kusvika warumwa zheve yacho apo wakatuka ubva warumwa zheve zve Munhu asingagoni kugwachira. Hagoni Haagoni. Uyu mukomana Aiwa musikana. Womairwa nemusikana kogona musikana here Oh, saka nyaya yacho yakazopera sei Pane mai vachona vakauya akapopota. Kuti vanzi chizve Kwahe mune nhamo yemabhaketi ndati hatina nhamo Hanzi mune nhamo yemabhaketi ndati hatina nhamo yemabhaketi tongochera neyaya maviri. Saka zvopinda papi zvehuku yacho nemabhaketi Ameno kwahe ndikuda sipe yangu yamakakumbira kaduku duku kwai ndikuda sipe yangu ndati handingadzoreri kasipo kaduku duku ini ndokawanepi Namai vacho ivavo Vachiti he ndoda murova iye akatiza kadai kwai ndichamubata manheru kana ovata ndomuvhuna makumbo. Saka manyaya yacho yakazopera sei? Yakazopera mubako baba vachona vasvika. Vakati kuti Vakati zvaita sei ivo havatsuriki pane umwe munukuna wacho akawanikwa uku ndiye aane hasha kudzura danda ipo pastand yedu kuda kuvaponda. Ponda? Baba kuda ati pondai munofira mupolisi. Kuda kuvaroverera? Ameno kuti vabvunzirei. Kuzhi kuti zvaita sei Hamuna here maprevious Mati Hamuna here dzimwe nyaya dzamakatadzirana? Ndidzodzo. Saka nyaya yakazoita kuti asavarova ndiyani? Aida varova asi akavasikisa. Vanhu varipi manje? Ati Ah, vanhu vaivepi vachisikiziwa? Hapasina vanhu. Mungori mega navo? Mava kustendi uko? Tipano vatosvika pastand apo mai vachona vanogara uko vakati vakuru vachiti siyani nazvo vakuda iye mudiki achida kurova baba kuda nedanda. Mwana mudoko? Asi mwana mudiki mukuru. Ndazanti andwa nemwana. Saka iwe Mucheche. Oh. Saka manje muchaita sei? Ah, zvakapera. Saka muchagara muchirohwa ka nevanhu nevanhu zve? Ah. Munhu. Saka iwe ndiwo nhinhi ke iwe unongoda kurwira nyaya dzepamucha. Eh, ndosaka uda kurohwa zve. Ona nevanhu vanenge vachiti iwe unongoda kununura mai nababa zvivi. Eh. Hanzi unoda kununura mai. Wojira rako nyaya dzevanhu dzinonetsa dzemumaraini idzi. Nagara ivo vanoshupawo vane mbudzi dzavo kana tichirima paipa pastand takati yemutore mbudzi isu ndakakotama takasakura so takakotama towana mbudzi dzazara munda mm. mwana achi vachitumira kamwana kadiki diki mm. kavo mm. kuti pfudza mbudzi orivara mbudzi wana omira so wamira wowana mbudzi dzakazara mumunda dzichidya chibage ati yamudzora mbudzi dzenyu kwa hadzina basa hadzina basa dzichidya chibage Tamodini manje kana zvadiro ah, takataura ukatataurei sakanzi faine zhara eh. Saka muchaita sei? Ah, angati soserai. Umososera. Mm. Dzimwe ichi ichi. Ososera. Pamakasosera dzina kuzopinda. Ah, dzipo vakasosera zvakasimba hadzipindi. Saka muchatososera. Ino kana mukugarapo ino muchaita sei? Muchabayikana nekunetsana nevanhu. Mososera. Mm. E, mososera motema chema mososera kuti musanetsana nevanhu. Handiti? Mm. Yeah. Saka guys ndizvozvo eh, uyu mukomana wana jira eh, vasikana vawana machira kwasara mai nevavava nekufamba nesemende dzedu tichifamba zvichiita zvichiita ah, ndoona sekuti murume wenyu uenda kusvondo iri Aiwa haana kuenda kuchechi. Vati vaenda kumusangano kwaAbdul. Magemenzi atodzorewa. Vanenge vaenda kumusangano kwaAbdul. Musangano. Eh. Kune musangano. Ah, Papa Abdul Pachechi. wafamba. Misha dziramba. Guys, regai ndivate zvangu ini bye bye.